Good. Oh my god. Chit mama chair too, Joy. Gara. Hey, what madumbo itezigo. Hey people. Msafani wana nisi. Chiteo hey. Hi, good people. You just say again anyway. Okay, it's new one person. Hi people. How you? Maybe you soon, but a bit of Chit is still. I'm not sorry. Don't need late. How you people? Turn it to people. So it is. Hi, people. How are you, Shema? People. Rijo yari machesha ngwari muri bwere guys nasi ndine muroora wangu muroora wechokwadi saka apa vanhu vachimhoreseka Okay, hello, kuda kwashemseka. Mainaijo Esnat Moradzi, Nyasha Zijga. Nyari, how are you? Stacy Mtepa, I don't know. How are you guys? Chipo Magaya. How are you, Chipo Magaya? How are you, Kaya Kumalo? How are you, Stacy? How are you, Binonia? Hello. Maudi, how are you? Tariro. How are you, Tariro? Yes. How are you, my Natasha SK? Yeah, now 67 for my Rijo. Oh, man, Rijo, I said, Rijo, any chair, got it, Jamai. Rijo, what is a guys? Cha 73. Rijo, take a mirror pass, guys. About what was a top years Eshema, Murise. Yes. Stacy, how are you? Jojo, what was a good change. Jojo, lucky must be next. Answer how you roll. And Ribo, Murora Ribo, so good. All right. What's a marriage? Chimbobatayo. Hello, Wemba Rose, how are you? Right. Nyasha Mishone. Makoti's yeah. Thank you. Roho unosvika pakurwadza chiya tigare mairicho rijosi uri kutiza. Hey people, roho runoza 93 for my makoti. Wow, Nyasha, how are you, Nyasha Mishone? Happy to see you. Nox, how are you? Happy with my mother-in-law. Yes. Alongside mother-in-law. Amen. Sikunakizwa zvedu tiri kuJamestown. Gemaldo. Kurisewa moni. Varipo here vari kuJamestown kuElsberg. Muripo here apo. Ainzi Jamestown. Unonzi Jamestown. Saka ndichire shopping mall ndotora. Ndatoshoda. Nox, how are you? Guys, ndasupport kwazi nemuroora wangu hazvina basa. Hazvina basa. Vamweni havanzi varesva, vamweni havaresvi. So esingori panapa for like 10 to 20 minutes metimbozama kuedha vanhu handitya mumbotaurawo nemuroora wangu muchimbomuudzawo masweet for nothing. Hanzi Makoti, how are you? I'm okay. Makoti gai ndikokuudzai kusei ndichiti Makoti guys. Makoti weshuwa asitombori Hong Kong. Hendepikira yangu saka patida kusauti vamwe vanhu tigoedha vanhu handiti. So hanzi muroora mukona a lot of messages guys. Tikutomadowo mamessage mabwanga achirihwa nekirawe ine nchazindoita sei chibatai kuwiki chideuso ruoko ruri kubuda ruoko ruri kurwadza. Elizabeth, how are you? Nditoma malove nemalikes for my muroora guys. Muroora wangu uyu ka ndeuso hangu ndingagoita sei muroora wangu uyu guys ka ngati baba vangu inini hashanzi yavo ka hanzi ndasiwagwa ririko kuekera uko kumastreet
baba vangu ka hazvanzi yavo ka ndiye nemwana wakaroora mukadzi uyu saka uyu rijo utori kokoko kure kure rijo hanzi haabudi tasvika 100 mai rijo ndibude muvhidhiyo ndifare ndiri kuseri tasvika 100 tiri pamhepo alongside vamwene rijo uri kutsva rikoko mazepesi anopera nhasi tasvika 100 thank you Margaret Magi thank you Taonga Christian Paraza thank you rijo thank you for supporting mother-in-law tatobva pabhurai mufunge tabhurairwa namother-in-law yes very true yes Remy yes my bless Vincent Chabwana how are you aiwa muroora ari pano thank you muroora weshema tiri varoora veshema amen Richard Ushe Elizabeth Nyati how are you guys are you enjoying Christine Paradha Chihelele vana Chihelele ndovatya hanzi ukama huri papi ndapinda muconfusion Chihelele wanonoka iwe ukama chaiwo kwete wefongkonga aiwa titi fongkonga kwete wefongkonga atiti fongkonga ne uyu muroora wangu chaiye Edina how are you Miriam Roslyn Zuze how are you guys thank you for supporting Shema yes tidye tichigutaka vamwene vari kushanda vasikana Edna Miriam Burawa how are you Pamela Sharon indiano Mafadzwa Fadzi Muchaonyerwa Vincent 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 have been here yes aiwa Vincent have been here ndiani mumwe guys rijoka iwe ndanobika sadza tibuyako ndazimapandza angati chi esimakoti wedu guys uyu muroora wangu weshuwa kwete wekuti zvekubatanidzira zvepafacebook kuna arasvika ndatizvo ndibaba vangu ka hazvanzi yavo ane mwana akaroora ushu mukadzi uyu wamukuona apa vauri muriri Joyce uyu muzukuru wangu ari papapo Stacy Mtepa mongonziza ani handizongoendi kumba kakungoti ndatosvika kumba kwevanhu naye zvoita here izvozvo aiwa zviti Omi Jamba how are you Salichino oh thank you but iwewe shamwari muroora ka ufanira kugasa rodhi kwevatete vangu aiwa ndogadzira takanyura zvokwadi gani pokudza istori yakaitika handina kuidocument kachaoniwani maviewers naiwe zvafamba sei shamwari iwe kutadini zvi tichauzivini takuona manje Taonga Makoni Grace Msanje Edna Miriam Velile Ncube Makosori Velile I didn't see you how are you Makoti is okay andimzi sauzitombonawo nave kujamestown kuno hapana ndiri kuona pane vekujamestown here apa vekuelsburg varipo here vekumaraini kwangu kunoku mone muroora weshema uyu ndikutera kamera yako shamwari inondodii Messi Chivesa how are you Remy how are you muroora napinda timboona kuti ndinada kuti chihelele how are you I'm good. Ndakuzwisisa ukama uri papinda confusion. Shamwari iwe unofanira kutoripa kana ukada kutotikanganisa pano kuripa zvamairipai wai vatete vakaroorani kukazoitikwa mwana wani understand okay mina ndiexplaine inini ava mwana wehanzvadzi yavamwene vangu which makes yevamwene to me yes your mother-in-laws yeah mwana wehanzvadzi yavamwene uzoexplainiwa seiko mwana wehanzvadzi yavamwene vangu make sense mwana hanzvadzi yavamwene vangu ndimainini vemurume wangu ndimai vemurume wangu vamwene vangu nababa vavo
brother na sister. Vamwene ava mairi joka nababa vangu inini kuda ndibude blood brothers and sister. So handisazii kuti like kumwe culture munoti chii, but inini kana kuti vatete vangu vana vavo vese vanofanira kunditi mai kana kuti mainini. So uyu vanobvaita muroora wangu. Alright. Because ndapinda confusion yangu inge ichibva papi. Ndanditi baba vangu naamweni zvanzi nezvanzi wani. Mary John ndodarei. Ndinofanira kusapota zvitaura vamweni. Aiwa vamweni izvozvo chete. Big bias. Bullying yemuroora yauri kuita chero haya utaro. Aiwa ndinobuliwa. Aiwa pana vangazogoni kubhula zvenavedu. Ndinobuliwa here. Uye rekodo. Kubva tiri student uyu ndiyo kwandaitombouyao ndichitombotiwo musi paweekend. These ones. Hatina basa newe nhasi tine makoti akakwidza foni sereki mudenga. Iwo chero dai watombokukuruka zvako. Enda kuna Rijo. Tiri kuda makoti. Iwe hauna basa nhasi. Muone henyu. Handizvo magona muri amaini vamwene mai. Kuchelele muri kupi? Hamuna kutaura kuti muripi vachelele? Ndiri kuHyde Park. kuHyde Park. Alright. Chero ni musi wakauya kumba kwenyu aifanira kuuya kumba kwangu. Nditori nechigumbu naye chatitazopedzerana kuseri. Kuiwe ndozouya kumba kwako sei chiyelele? Tine madhira ataironga kuseri kumashure uko kuseri. Pane madhira tatakurongera wakatitiza ukati uri kuenda kuJemiston. Zvindokwandiri izvozvo kuJemiston komuroora wangu. Uya kuzokunyurura ikoko, don't worry. Kundinyurura sei kuJemiston ndikamuroora wangu? Avasati vapedza kuurayira vazukuru vasikana, vazukuru varikuda kurayirwa ava. Nhasi kwakaoma. Unoseka kuti chii? Unoseka kuti handirayiri here neiwe? Ndokusaidu kurijo. Guys, Rijo nhasi unohwa nekubata mafoni. Dzikisa ndichani. Hello, chatana chelele. Uyu anonzi Omi. Ndine question number 2 ndisati ndaenda zvangu. Nimbosira Omi. Mati mimi munotya chihera. Vana chihera takakutadzira ichi guys. Best friend yangu ndichihelele unopenga zvisingaiti. Anosvika mafirimu yeye chihelele yeye. Omega uri kuti zviri kutaurwa pano. Anoshuta yeye anotosanda akutoshuta mafirimu vanhu vakuda kundijairira. Apa akakurira kumbara anobva vanhu vauda kuvaradza chimbare manje. Anenge akuudzani manje? Haadi kujairirwa iye ndichihelele saka ndovaziva vana chihelele havaiti zvekutamba. But iwo muroora unozota ndomboziva kuti unoyera chii? Moyo. Varozvi vana muone here vhudzi vasikana. Aiwa makoti ripisa vamwene vako havangakuchengeti makore osawa vasingazivi mutupo wako. Zori imambe inotsika muroora ukasatotichanga nako. Imombe inotsika ine makumbo 4 nemusoro. Chokwadi ini ndinotokusaidhira ini chihera ndotokusaidhira panyaya iyoyo. Chokwadi aiwa chihelele mataura chihelele. Ndingasapedza dura rose. Ndingasapera naiwe. Ndingasapera zimwisa. Azinoedina. Naiwe sema. Ngatipasikana nachihelele patinopona here isu. Sorry Edina ndakwenda. Mubvunzo yangu yapera. Tinopona here nachihera isu. Mukupona chii? Apana moyo anotaurisa. Mijamba chimbotaurawo. Vaira moyo hatitauri isu. Hama yangu zvayo vanhu kwavo zvavo vanozvishandirira vanhu kwavo
Ndemutirege. Kana kudenga chaiko tichaenda nemanera saElisha isu. Vana mamoyo. Vanapata zvapo. Vanapata zvoshua. Omi chimbotaurawo Makoti wakadi zvako. Ndinofara zviri sei mamo? Aiwa ndisi mamoyo. Hamusi mamoyo muri chii? Ini ndiri amaposa. Vana Chirasha. Aiwa tisu. Makadiko Chirasha muri kutisapota vedu we. Aiwa tinofara isu makoti. Makoti chero akanditiza ndaida kuuya. Very good, Omi. Ndoba nanti kutongesa chero. Kuti wakatitiza iwe. Chero nyarara chero. Chero hakubvunza kutaura iwe muromo wako zini. Manje handizooni. Nasa una sei chero chimvunyarara. Ngatinyarara chero tisi kutaura toda kumboudza muroora. Kutitiza. Zvigochinjeiko. Aiwa taurai muroora. Uri kufarisa uri ikoko handiti? Kutitiza uri kufarisa uri ikoko handiti ka? Manje muroora achasara ari wedu. Muroora isusu tiri muno. Saka don't worry zvako. Tichakuudza zvese kana kutoenda kunogocha nemuroora. Kwete pamba futi totoenda kuma-out. Nyange vakatidonhedza kana shungu. Nyange vakadonha mhenu zvavo vanotibatira mberi. Tinotosera tiri pameno azvidonhedza anoti anozoona chachimunya. Zveroni nhasira watogonyarara zvako. Nai makoti, ini ndokumbira kumboripotao nyaya yangu yandakaitwa naSheroni. Nhasi ndiri kukuripota dzese dzawakaita Shero. Shero wakaninyima murume zvenyemi. Ndikati Shero inini hanzvadzi yako yandionesa chitsvuku kuno kuJoni. Ndafarira chi ndatapirirwa nemufesi. Sheroni kundijamukira memo. Wakaninyima watiwe yarara dzikaba zvako. Yeso kaisi. Yeso iso Shero yeso. Nasi tina makoti. But maswane munhu kasawado ndikupe munhu ane munhu here naiwe. Shamwari hanzibongodza chete iwe kupinda uchibongodzawo chera. Asi ndimi vaya vanoti munhu ndewamwari here naichielele. Munhu ndewamwari munhu washe. Munhu ndewaJehovha ndiye akasika munhu nemufananidzo wake. Asi naiwe chera. Iwe chera. Zvakadaro hakuna munhu ndewamwari. Ungade kuita muroora waShero kuti Shero tete iwewe wazvipira. Wazvipira kuti kuna Shero tete. Aiwa inzwa. Avatete ndovazvota. Tete vanokuti iye avatete type yatete Shero kai. Ndeyekuti kana ukavageza ukavakwesha manga ukaita sei wovazora mafuta onza unonyatsondizora mushi. Vana madhuve vanonetsa kupulisa muri right. Vanoda zveblack ofa vanozondinetsa. Vana madhuve havakufurira zvekera mwana wangu ndi. Vana madhuve havakufurira kumhanya asi pana havana havo chance. Asi ava vatete havambondinetsi zvako makoti rega ndichikuudza. Isu ana Chihera tikaroorwa mumusha. Imutindipereka mugere mumba muchipururudza ka. Inde kugedhi ndechinyora kuti paChihera. Ndotoya nezvikwangwani zvangu. paChihera. Bus stop yotochinjwa zita ponzi paChihera. Mombe dzenyu dzinonzi mombe dzekupaChihera. Zvese zvepamusha penyu mabhara zvese nechinyora kuti paChihera. Saka vatete hamuna dho. Apa pakaita. Naishero. Princess aripi mwana wangu achidzinga Shero. Mwana wangu achidzinga aripi. Chocha nawo ndiye akatichocha.
Alright. Kongo chamudzinga ingawana basa. Guys, Uyu ngatimbomurisa uyu anzani. Kaya Kumalo, how are Kaya you? Kumalo linjani? Yes, Carol. And Lillian. Kumalo, I remember you long time. Uyu makoti, taura nemunhu nendebe, ndataura ndebe. Njani sisi? Ndeni babako. How are you? We are good, we are good. How are you, Lillian? Pane munhu ane foni ine noise. Mirai mukopanga tambodera phone. Hi, Omi Jamba. Ndimbotaura ikoko taura. Zvimuse zviri sei? Esi anzani Kaya naLileni. Lillian Sokosina. Uyu muri sei? But asikana hona inokudoya achinja zita. Inamo inochinjisa. Hi, everyone. Chelele uri sei? Ndiri achinja zita. Alright. bla bla hero. Mbamira chimbonzwa achinja zita. taura guys. Kaya Kumalo anokhuluma ndamuziva. Unjani sisi? Kunjani Kaya? Asikutinzwa. Kaya Kumalo taura. Kaya Kumalo antaura nendebele. Kaya Kumalo ati vanhu vashona ngwasa avadi kulena ndebele sei. Kaya Kumalo speak. Yesu, Kaya Kumalo asikuteera alibani kunjani. Uyu ndi Lillian Sokostina. How are you, Lily? I'm good. How are you guys? We are good, thank you. Esi Omi Jambra, what do you say? Esi Chielele. Muri sei? Baby yako dear. What do you say? Not blah blah. That's all you want to Kumalo. What do you say? Hello. Edna Miriam, how What are do you you? say, guys? Hello. Thank you for supporting. Ndiripo nananga svega ndingomhoresa vamwe ndiri busy zviri seiko. Guys, thank you. We love you. Mwana wangu akusvika like ari kutifonera nani stop saka bye bye guys. Alright, bye bye. Alright, Shero iripo. Bye makoti. Tichauya kuzogocha kuJemiston Lake makoti. Mirai aende kunote mina chakari kufona.